Hello guys, hi guys, maswera sei guys. Pana mai vandirikutsvaga asi ndoda kumbotanga ndapasando kune mukadzi ari kuCape Town anonzi Tanya Duve. Tanya Duve sando dzako. Pane mukadzi ari kuCape Town anonzi Tanya Duve. Tanya Duve aiwa ndoda kupa sando dzako. Wagadzirira pekiumera SIS wePurpose Finder. Kuda anoisa here SIS ndofunga anoisa chiposta chake here chekuti agape kugroup remaCape Town uko. Tanya Duve ndatosati gamaskicho ndinofanira kuseka chinzi kandingasekindega SIS MELLY onai. Saka ndinofanira kuseka Tanya Duve atorwa screenshot ari kuvava ikoko katidzosera vanhu mari dzavo. Hauiti ende hausi kuzoita ende we are coming there. Takafika magafana sure release. We are coming there. Hausi kuzoita ningikiri yoyo. Camp yaruda kuita yoyo boot camp. So Tanya Duve, thank you very much. Thank you my sister for looking out for people vari kuPretoria vabereki vane vana vasiri kuenda kuchikoro vari kuPretoria. Thank you. Nokuti nanhasi havasati vakuenda kuchikoro. Nanhasi havasati vakuenda kuchikoro vagara kumba. Iye achiita izvi. Ma-comments ari kubomba ma-comments after comments achinyatsotona kuti hauna chaunoita hauiti agape yako yoyo. Vana ngavaende kuchikoro first. Thank you Tanya for standing up for what is right. Right. Guys, pana mai vandirikutsvaga. Mai ava ndavaisira message. But haina kublutika. Haina kuita ndabhutiki. Ndisingazivi ndabhlokwa here. Kuda ndakablokwa. Handichazivi. Kana uripo mudikani. Famba inaye ana. Amene chiposta chaanzaisa kuZimbabweans in Cape Town here. Kugroup rekuZimbabweans in Cape Town. Mai ava nezuro vakandifonera vachida kuzviuraya. Mai ava. Saka pavakandifonera pacho. Ndandiri pavanhu ndandiri busy. Ndandisingatoina ndiri kumeeting ndasingati ndikwanisa kubuda. Ndobva ndati ndichakubatai kana ndabuda. Ndabuda meeting mia ndobva ndavafonera. Mai vava. Vaitadza kana kutaura. Ndimbowa ava kunisendera message ndimbowa kuti vari kuzvifamba sezikwa. Hello Bami. Muri sei? Chiripo ko makazodii makazongoti zi. ndakandikuchiri kuti pane nyaya imwe ichirikumbotera kusuka inesati yaperera ukoni. Pera kwemwedzi kuti mwedzi ukapera memawana mari mounza mwana ndozvandaifunga. Saka pandanda kuti mwedzi wapera makati zi. Alright, no problem. Anomaona. Saka ndechida kuti tizive kuti naiye comment wa aiwa hapana kana nyaya inini comment ngaadzoke comment hapana kana nyaya kana zvotizvo zvakadomira vakatongomira nekumbowani kuti zvino mwana nokuti toida kuti tizive kuti tozvishamisa sei zvakamira sei ndigare ndine update yekuti zvafamba sei. Alright, hapana kuipa ndini ndikuzvoka kwemuri. Alright, pakanaka bami saka ndinowa nemi. Pakanaka. Alright. Haya, guys, ava ndibamnini vaya comfort vaya patakataura papa nchiti ndai munotora mwana tichiwirira taura nyaya yaya. Saka ndikubvunza kuti nanhasi